Urida chiko muno. Ndatouya so. Kwauzoita ibulamba mangutuni. Asa uzive zvawakaita. Zvotaita zviri kunopinga. Zvotori nechibhegi. Urida chi? Ndatotizira ndine nhumbi yako asi paufurara nenofunga kuti urara nechidhori chakwamista private. Kurara ndiko hako kakurara kawanika kunduka unondudza kuti hanzi watoita nhumbu utazi wakararwa kamiliyoni. Kawanika kumuchinyanya kuda zvinonaka natinashe. Zvonaka ndizvazvo asi kabuda muno hauna nhumbu yangu. Nokusawira. Koda so chakarara asi wakavharira kai. Sorry Sawira kana kutomboona tori neshori yako zvangu. Makadiko ndinoitwa vashumba kwemunetwani. Ndini mai vemuno vanyuwana. Mai vemuno wapi kubuda muno? Ndino kwandoenda nenhumbu yako tinashe. Komunosa muchitonakidza dai so dokoti lockdown isoko. Dai utorimo munhu wako tinashe watonipa hako mari yechingwa nditori nenzara so. Yechingwa ipi hakuna mari yechingwa buda muno keta. Ndibuda njindepi ndine nhumbu yako? Tinashe dzikama iwe dzikama wa munhu mukuru iwe. Kudzikama ndiko hako kasawira asi munhu haunzwa zvokutaura nemupengo. Hede, inini mupengo. Pengo ndisekuru wako shamwari. Tinashe onaka. Ndo munhu akutokonzeresa zvinhu zvambomira zvakanaka. Dongo uri mumwe munhu zvafuka. Watongodzikama totonga nyaya. Muchitonga nyaya ipi? Chisara imuchidanana imini. Kutonga nyaya ipi yamunondudza kuti kutonga. Sara imuchidanana imini. Yango kaenda shamwara ndibve pano. Ndotovhisa pano nekuda kwecrane kana nerufu chairo. Ndibve pano. Tinashe zvari munhu andopenga naye. Musawara zvako mukadzi wasara ndotaura naye Tinashe. Haanodzikama rongori dzungu chete. Dzungu manje kwandiri chihera ini. Zvino mukadzi wasara ndauda kuenda hapana here chawanga wambobikawo ndipoti kapu ndoda kumhanya ndiri kuenda kure. Mi baba munondijairira imi. Ndatouyawo panapa nhasi makutondibvunza chikafu. Kunyima kwako chavewo kwangu. Mundinyenge nemadiro enyu amunoita vakadzi yayo. Unondizivira kupi mukadzi wenda uchirotomoka mukadzi iwe. Get away man. Nemwana Tinashe muchinyanya mutora zvakadzi zvegokwezvi.